Kwenda kupiwa mira ipapo kan. Taure nyenye, taure nyenye. Anzi chi. Anogona kurowa vanhu. Aro vanhu. Iwe ndo kuroveni. Ari wane vakadzi ari kutukirira vanhu panapa. Kochi amachi. Mubvunzo ramwachi. Ndokumamisa mbana. Amachi. Ndokumamisa. Oh. Ndokumamisa kwete ndokumbokureka. Uchimamisire iko. Kumamisa mbana. Ayo uchimbomurere iko. Ndokumamisa. Uchimbomurere iko. Ko Kuda. Kuda. Chiko chikuitika pauri. Cha. Achigona kana kundirespecta yeye munhu. Aiyo but wona ka level auri. Seke mbaniwe. Wona ka iyo. Aiyo aure munhu. Ndokumamisa mbana. Aiyo iyo aure munhu. Ndokumamisa mbana. Ko chiko. Kuda. Level ipi auri. Ngasadaro. Aiyo but wona ka iyo level auri level ipi. Ndati ngasadaro. Iboyire auri kuita. Kopo ye ndianepo. Aiwa but umbotasa pauri ka. Yonepo. Hospital 4 hours. Atipana wako. Pana ndokumamisa. Atipana wako. Ndokumamisa wewe. Vanhu. Ndokumamisa ni. Ndokumamisa ni. But ndeipo auri kuita. Ndokumamisa. Ndokurowe. Ana kudzorera ndinoda kuita. Ita. Apana unoita. But wona. Ndokuita iko. Anoti. Chiko chikuita pane munhu. Ari kutotanga kudhunya. Aiyo ari kumachiko. Mubvunzo ari kumwe anomwa nyati Ndokumamisa mbana. anomwa masese mubvunzo akumwa here musombodzi ameno kuti ari mwe Asha chiko chikuitika naye Ari kupenga bani wewe. Aiyo kana ndoko. Kuda atanga Shiki mani. atanga I don't even believe on what you are saying to me. Akadzokera. Ndomamisa mbana. Ita easy. Aiwa nyara raklindo. Aiyo kana sokurwa ndozineko. Aiwa ndompana unongona ndiro wewe. Unongona ndiro wewe. Sokurwa ndozineko. Unongona ndiro wewe. atanga musystem yake achira chamwa Rombana. Ndokumamisa wanga. akutopinga Rombana. Apati msadaro yo sadaro. Noro wasereke. Ndati mutaurire uyu. Nomamisa mbana. Unombole njere. Ndati nomamisa. Kwata zokumba kunyebera klindo. Uchimurere. Nomamisa. Uchimbomurere. Ndati ndokumamisa mbana. inini majika Watamutete. Aiyo kana yo anoti ayo. Bodaro chimomiro daro. kana ogotwita Aiyo. Bakire. Aiyo chimomiro. Ndati bakire. uya Aiyo kana chiko. sadaro iwe Udazavaitini. Udavaitini. Aiyo samzarwe kana chiko. sadzorere Aiyo mzarwe. apana fight sadzorere Kuda yazokera musystem Bado wafaiti acha. Ande bado wafaiti. apana fight Udazavaitini. ayazokera musystem yake Udazavaitini. Teyari Kuda Udazavaitini. Aiyo sadaro msaro ene amsaro ane. Aiyo kana. Chiko. Toza uboloncha imese mai. Sakaneni. Sakaneni. unotowa kuti ukautira nyaya dzemugurungwani isikadzawangu iwe uruta Aiyo anoti. Chiko iyo. Aiyo chiko. Yo chimomira yo. Chimomira eso chiko. Aiyo kana. Ko chiko chimomira eso. siya mani Aiyo siya chiko. Ane man. Aiyo kana sita se violence. aiwa Zedambro zidozine. siya Aiyo. Papa yoga. Ngachibuda ende ngatibuda. Ende pansi. Kuda ari kuprovoka munhu wese akwanisire akati achamwa achimwa masupa ezvino zvakumwa sinire azvabakuonesani vanhu saka tingamubatsire sei Ibo.